Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios, chitubu che content. But manje manje and nakuya kuzotaura any news. Ndauya kuzongoti happy birthday to one Kuliand TV. Atibatike zve chopu chopu, atibatike zve kumhanya. Aiwa katinongoti Mwari nevadzimu ngavakukomborere, vakuwedzere makore akawanda, mari yakawanda, mufaro wakawanda, zvese zvese zvinofanira kunge zvakangowanda, nyaya futi dzakawanda, masubscribers futi akawanda paYouTube apo. Handitika basa ngaritsve, basa ngariende kumberi. Right, unoziva kuti let me tell you a secret yamanga musingazive. Ndine rimwe gore randakambohomerwa ndisina kana sendi, ndisina kana chinhu, ndisitorina kana mari yekubhadhara rent. But ndikakuziva kuti Kuliand akandibhadharira rent. That's how close we are na Kuliand TV. Saka ndirongoti happy birthday Kuliand, ramba une moyo wako waunawo wakanaka kudai so. Mabasa ngarirambe riita sei richienda kumberi. Toti enjoy your day. It's for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes. So this is bye for now. Let's meet in the next video. Teta no jaira kasve pa YouTube. Teta no taura kusvika kana ku 8-10 minutes. Tichingosimbisa kuti happy birthday. But ayo, happy birthday, chibaba.